So kuonera makaonera makasungwa zvenyu ndokubva zvanzilalika. Asi zvisinei manje chinhu chinorwadza taSimon nyika yese yaomera. Yo, my name is ZIMSEC. Don't forget to subscribe, comment, share and like this video. Ndine nhau inorwadza students kana kuti inorwadza candidates this year ari kunyora form 4 vese vakanyora maths. Nhau inorwadza pamusoro pebepa remaths. ZIMSEC yataura pachezvayo iyo mbune yakazvimiririra akati aiwa takazvinzwa takagamuchira kuti aiwa makavhurira bepa. Asi zvisinei chamboko chatakukurovai nacho manje ndechekuti no replacement, but we are going to change magrades edu paanenge ari. So muri yeZimbabwe zvinhu zvinorwadza kune vakanyora. Vazhinji vaifana kupasa nema 50%, but 50% yatova yu pachezvayo. Magrades akamira akadai, so zvanzi neZIMSEC 85% ndo inenge iri B, which means 95% ndo A. So 95% A, 85% B, then 75 ndo C. Kubva pa 74 zvichidzika unenge watofoira. So zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe. Kune vabereki vakabhadharirawo mari vana kozi shuwa maths nemuziro wandodziita maths pakukalkuleta. Vana kusvika kuma 95 uko wavo panenge pakaipa. So muri yeZimbabwe ndo zvandakakubatirai nhasi kuti aiwa ZIMSEC yaisa ayo malimits ekuti aiwa apa mwana akasvika apa ndo paanenge apasa. No replacement ndo nhau yatinayo nhasi muzuva ranhasi. So my name is ZIMSEC. Don't forget to comment, subscribe, share and like. Thank you so much for watching.